Good afternoon, sir. Ndeipi mufana, uri sei zvako? Ha, ini ndogara ndiri bose. Mandishedzereko kuno nhasi? Ha, tuma small issue, mufana wangu. Ndashiya kutandara naye, saka ha, ndati ndimbokushedza hangu, ndimbokubvunza bvunza. Wakazoita seiko nekamusikana kaya kamaitaura, mufana imimi? Oh, mukutaura kaya kandaitika huri kaya? Ah, kaya kaya ndakapedza nako se. Ndakaita zvose zvamakandiudza. So far hameno, pamwe katone nhumbu yangu pamwe. Yeah, that's a good boy. Vana vasina kurayirwa ndozvavanoda izvozvo. Even that same phone ndiri ndege iri pepe, even Peter nana John vese tinotochinjana, musikana. Ha, kuona iwewe mufana Brian ka, nhasi munofanira kutondiratidza musikana iyeye. Ndoda kutokwana kwana pamamonya ipapo. Ah, but sei hamusikuona mwana wechikoro here? Zvinoita kwatiri chete, imi makurisa imimi. Ha, mufana wangu, age is just a number. Ini ndine mukadzi nemwana, but ka dokwana pamamonya ipapo. Hehehe, ha, saka bose, ndokuratidzai. Mufana iwewo ka, kuno kunoziva ndokwandinouya ndichitorera mukadzi wangu, handika? Saka ita zvinhu zvacho faster faster, hakuzi kwekutambira kunoko. Ah, bose, but andimukona uko kuside kuleft kwangu uko kune benchi riri apapo iro. Ah, ndikuona iyo mufana iyo, asi udondititsa inonzi lesbets kani kunoku. Mufana wanyatsondonzirei kunoku iyoyo? Sei, handi mati mudoona musikana wacho here? Ndiyeye akagara pabhenji ukoko. Ah, iyo mufana iyo, are you normal, crazy? Iwe usiona mukadzi wangu here? Ah, sei, mukadzi wenyu mukutaura neredhiyo kana? Iyeye ane redhi mufana, ndo ndinopika ipapo everyday ipapa. Ah, sei, manje ndikutaura uyo ari paside pacho akapfeka blue, ndiye musikana wacho watinochinjana chinjana nachitaura. What the fuck, iyo mufana iyo, uyo ane blue wauri kutaura uyo mwana wangu.